Zimbabweans trust VP Chwenga by Isaac Makomich. Tisatapinda mashoko buda panguva inoyi, ndoda kuti muri Zimbabwe after this video mududze ichokwadi here panguva inoyi. Zviri kuona kwanzi VP Kosano Chwenga vonzi vouya vachitrustwa zvakanyanya nevagari venyika yeZimbabwe kudarika vamwe vese varimo the ruling party ZANU-PF. Tisatapinda mashoko buda panguva inoyi, onyatso kuonekwa kunzi generally panguva inoyi ndo vane chimuti, ndo vane upper hand. Aiwa, vanhu vari kutrasta general zvakanyanya kudarika mumwe ani zvake. Don't forget to subscribe or like on the bell icon. Makomich amudanyira achiti, leadership is not about wealth or fear. It's about respect and being heard. If people don't have confidence in their leadership, the economy won't grow. That's why VP Chwenga should be the next president. Kana team ya His Excellency Idi Yapera. We can't afford a president like Tagwirei, where no one trusts him, and the people doubt his wealth source. They don't respect or listen to him. Despite paying huge sums of musicians, bloggers, and media houses, he's got TV and newspaper coverage, but people are not interested. If VP Chwenga holds a press conference, it might not air on TV or radio, but it will flood social media without paid publicity. This clearly shows Zimbabwe trusts VP Chwenga. Mashoko anaita kuna Makomich achiti when this huge difference panguva ino kuna vanzi VP Kosano Chwenga vanawana coverage muma speeches avo haatombopubliciziwi, but anosvika in all the corners of the world. But vanoita Gwire vanyatsokuonekwa kunzi vanenge vane proximity yakanyanya, vanenge vane media coverage nezvimwe zvakadaro, vanhu havatombofariri nekutombozviteerera, vamwe vanonyatsotoignore just because they don't trust them. Kutotanga cheko their wealth avatomboitrust, but VP Kosano Chwenga ndakuti anoita zvido zvevanhu, ari kufarwa nevanhu. Imbudisa mafunguro enyu matibudei pamusoro pechitiko ichi. Penda comment section medu mafunguro enyu. Subscribe or like, hit on the bell icon.